Chiedza mdi wangu. Ndukumbira kubvunza kuti unonyatso ndidaire nemoyo wako wese wakaperera pandiri. Wangu chapepa ndinokuda nemoyo wangu wese antogone kurarama kana usipo. Asi nemhaka iyo wandibvunza mbvunzo wawabvunza iwowo. Ah, kana kuti unondida nemoyo wese hapana chakaipa. Asi ndine chivimbiso chatoda kuti itirane. Uri kuona munzwa wandakabata uyu, munzwa mupangara. Ini ndichazvibaya chigunwe changu chobuda ropa. Ndotorawo chako ndokubayawo chobuda ropa. Ini ndichamwa ropa rako, iwe umwe ropa rangu. Kureva kuti tinenge taita chitsidzo murudo rwedu. Kureva kuti iwewe uchandaridza rudo rusina magomo, hauzobayi moyo wangu neshoko rinenge bvumo. Pakanaka chapepa, chero wangoti chinhu chinozoita kuti zvitibatanidze hapana hapo chakaipa. Sataita izvi kurota tsidzirana kusvika murufu tinenge tiritese. Hakunazve chimwe chinhu chatiparadzanisa. Ndinokuda mudiwa wangu. Kana neniwe ndinokuda chapepa. Tisu tiri vatatu tatobva zera tikangogara pamba pevabereki vedu. Takufanira kunge tichirorwawo tonogarawo kudzimba dzana amweni vedu. Hamene kuti mimi munombozvifunga here asikana kana kuti muri kungonakidzwa edu tichiswera tichipesvuka tiri pamunhanga yevabereki vedu. Aya, nyaya dzamuri kutaura kaidzi. Taurai muri Megan, muri vaviri. Munosara muchitaura inyi ndabudawo. Inini munoti ndiyana angada kundirora nezvandirizvo. Munharaunda mese munomu. Angada kundirora nezvandiri zvindiani. Taurai nyaya dzenyu muri Mega. Ah! Kune iwe, unopenga here unotaura mashoko akadaro. Ukutaura kuti hadzitaurei nyaya dzi muri vaviri nindibvise. Nekuti wakaitwa sei? Iwe, zvauri zvikuna achatoya chokuda wakadaro. Hakuna munhu anotaura kuti handirorwi. Ukuzvinzwa sezvo ndakakunzwa kuti taura nezimuromo rakotaura kuti handikurorwa. Ndikukurova. Unotaura mashoko akadaro uchimaona kupi? Munhu wese anorora kuna achatoya chachoda iwewe wako ari munzira kana nguva yekwana uchangomuona achiuya ndizvo zvinofanira kutaura izvo zvamaa kutotaura izvi kai zvatoo zvinhu asi zvandiri kutaura ndikuti hakuna handitomborororwa inini muchatororwa mukatoienda muchitodzoka muchinoona ndiri pano pamusha unoku ndichatoita zimbuya remuno mumusha ndichatoita zichembere nekuti habhara nombodawo ndirora nezvandirizvo angadotora zvakadai ndiani ndiani angadotora nechimukadzi chakaita seeninini ndiani nii Udendera mberi nemashoko akwa. Aiwewe ndazozvonotaura nemunharaunda muno mavapengi. Ndosaka vachikutuka nepanzaka pekuti idzi dzako idzi hadzina kutombokwana. Nekuti mashoko akwa hatoni nemunhu ane pfungwa dzikakwana. Unotaura kuti nanzi handidi kuroorwa nepanzaka pekuti ndakazodai ndozoita zimbuya remumusha. Unoziva zvaunotaura pano pasi nekudenga zvataro. Inini hamheno ndasiyana newe handidi kuwatara kuti ndoita zvichembere remumusha. Inini hangu kuroorwa ndotoda. Asi handisanda wana ndoda kundiroora asi ndakangona nonditi psi inini ndinotoenda munotoona ndichitoroora hameno asikana asi zvandataura mese mazvinzwa chingogara iona zvomumwoyo tione kuti tingaite sei nekuti tiri kutokura asikana. Thank you.
naichiedza mwanangu. Chii chiri kuitika pauri muzuva ranhasi? Hausi kutomboradza kufara sezvaunoita mazuva ese. Chii chanetsa mwanangu? Amaika, pandaona chapepa masikati andudza zvekuti anzi mwana wamamba amudza kuti anomuda. Saka nina ndakutya manje kuti rudo rwedu rwapindira mwana wamambo kwachapepa akazondiramba akazenga akuda mwana wamambo ndinozoita sei nei amai. Chapepa ati ari kudiwa nemwana wamambo. Saka iye chapepa wacho ati chii? Iye pandamubvunza kuti wamupindura kuti chii ati handizvonizvo ndamuramba anzi ndamutaurira kuti ndine musikana wangu mumwe chete wandinoda asi manje ndisingazozivi kuti chapepa anga achireveserwa kuti anga achindinyepera. Inini mwanangu handidi kukunyepera semaonero andinoita chapepa. Chapepa anohuda mwanangu nemwoyo wake wese handifunge kuti anga kunyepera. Uye chapepa ndiye akauya pano ega akati amai ndave pedyo nekuda kuroora mwana wenyu. Saka ndifunge kuti anga ndinyepere inini uye wobva anyepera newe. Aiwa hakuna zvakadaro chapepa munhu akavimbika haangambokurasise mwanangu usatye zvako. Amai zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwisisa asi sekuziya kwenyu kuti mwana wamambo munhu ane mari uyezve munharaunda muno munhu akatongoziva kuti uyu munhu ane pfuma anga akutodiwa nemunhu wese kwechapepa akazenga akumudira pfuma iyoyo mama. Ewa zvauri kutaura ndiri kuzvinzwa mwanangu asi ndoda kukudza iwewe kuti vimba nemumwe wako. Asi hausi kuvimba nachapepa kani. Vimba naye. Chapepa munhu ane rudo, munhu akavimbika uya. Uyezve iwe unofanira kutovimba naye. Haambofaka kurasisa, haambofaka kunyepera mwanangu. Ramba uchingovimba nachapepa. Ewa inda manzwa mashoko enyu amai maita basi. Izvezvi ndakufara ndisisina kusuwa. Handiti ka aiwa sununguka zvako mwanangu. Chapepa mwanangu. Amaiwa. Mwanangu ka, nhasi ndiri kufara. Zvaitika pano ka, hazvisati zvamboitika kunyange baba vako vachiri vapenyu chaivo. Mwanangu handidi kukunyepera. Mufaro wandinawo nhasi wakanyanyisa. Aiwa, ndiri kufara mwanangu. Tsvara kadenge yakasiyiwa nababa vangu. Nai mai chii chakufadzai? Kubva maisa zino renyu panze rakachena kunge mwedzi wagara kudaro. Zino rindakapedzera kuona kare kare muchitaura nababa muri paruwanza apa muchiseka chaizvo. Chinditaurai amai vangu mafadzwa nei? Chapepa mwanangu, nhasi pano patsikwa negumbo rehushe. Mwanasikana wamamba uya pano. Akati mai chapepa, chaita kuti ndiuye pano inauya chapepa. Ndikati ko chapepa apara mhosva iyi? Akati aiwa musavhundike zvinyu hana kupara mhosva. Nhau yaita kuti ndiuye pano inhau yekuti inini kukutaurai chokwadi. Chapepa ndikamutarisa mate mukamwe anobva aoma. Inini ndinoshuvira zvangu kuti chapepa dai afambidzana neni. Imimi semunhu mukuru ndandichikumbirawo kuti muchitaura nemwanakomana wenyu kuti mwanasikana wamambo ari kuoma mate mukamwe ari kudawo kuti tifambidzane. Saka ndiwo nhau yanga afambira mwanangu. Kana ndimo mai munozviona zvine musoro izvozvo. Zvinoita here kuti mwanasikana anoenda kunoudza mwanakomana kuti anomuda pachivanhu chedu asi makuna kuna here yayo? Kunze kwaizvozvo mai ini ndinaye musikana wangu mumwe chete wandinoda. Chiedza mugota mangu hove imwe chete iri pakati pedziya zvandogara ndichitaura. Ndiye musikana umwe chete wandinoda tsanga yezviyo iri pakati perufusi. Varume vane zvigunwe zvakarera havagoni kumutsvara vakamuwana. Mai musikana wangu ihurungudo ipakati pedziva asiyane nditu hurungudo tuya tutsvuku tunowanikwa mumadziva madiki uye anowanikwa pakati penyanza. Ndinomuda nemwoyo wangu wese. Mumwe chete anogona kukwenya mezi yangu kana ichinge yavavira mudumbu. Yekumusana amai iri nani ndinoenda pahunde yemuti ndikakwezera kudai inopora. Kwete wamuri unditaura. Ndazvinzwa ndazvinzwa chapepa. Iye musikana uri kupembedza iye ungamufananidza nemwanasikana wamambo. Munhu watiri kutaura nezvake chapepa mukunda wamambo. Rinova iyo zai regundo ndega mwana wavainaye. Zvekuti kana mudzimi yedu yatitungamirira iwewe zvinhu zvikafamba zvakanaka ukanga wamuroora zviri kureva kuti isusu upenyu hwedu hwakutoitawo zvakanaka. Kana mwari akatonga mutongero wake mambo vakanzi vapa zvakutoreva kuti iwewo ndiwe mambo ka nekuti hakuna mumwe mwana wako. Iwewe wakumufananidza nemwanasikana nje. Unozviona zvakanaka here mwanangu zvauri kuita izvozvo? Mai inini zvandiri kutaura ndizvozvo. Mudzimi yacho yamuri kutaura imimi kuti yatinongedzera pakanaka apa yanyepa padai kunongedzerai kumwe kuri nani kwete pari kutaura pemukunda wamambo. Inini handigoni kufambidza nemukunda wamambo ndisiya chiedza nekuto kutaura ichokwadi. Kana mamate ariva renyu mhaika muchifunga kuti tichabata nhika masikati mairasa riva renyu riri kubata dzanganyoka nezvo mwana wamambo inini handidambo.
chapepa uku kwakuita ndokukanya madhaka chaiko chako pasina mvura ungati mudzimu yakitarisa akundikandira kune rimwe divi hakuna kuna rimwe rutivi kwandiri kuzoenda mudzimu yangu ndopa yanditarisa ipapa kuda kana kusada musikana wangu tirikufambidza naye unofanira kumurapa iwe wafambidza nemukundo wamamba ndatopedza newe maikutaura chokwadi ka ini nhangu mukutaura izvozvo ini nhandidi kufambidza nemukundo wamambo izvozvi maundikwidzira izwi kuti nharaunda yese izofamba ichitaura kuti chapepa itukana namai vake inini kwete kana mati ndirikukanya madhaka pasina mvura ndichasvipira mate usvika madhaka iye akugona kuvakisa dzimba inini mai ndakuenda hangunorara muzokunda kakutukanya iwe hapana zvauri kumbotaura enda unonyatorara uchifunga nhau yandataura iwe aika unoita zvekutamba iwewe Ndakushedza kuti ndikutume kumiru uko kwasekuru. Ndoda kuti uende ikoko unovakumbira hofu. Unosvika kuti ndatumwa hofu naakoma ndozovadzosera pamberi apo kana tava nawo. Ah, vakoma, munondiende kwasekuru uko kurefu uko. Pandinosvika ikoko nendanzwa kane kusekwa nevanhu nenyaya yemiri wangu uyo akoma. Madi kuti mawakoma runesu vakarara mumbomo. Ndaona izvo zvakarara akoma. Vatume ivava. Hazviti kuita se, unoti nditume runesu, runesu vatota mhanye kumiruko. Anotora mananga, tione ekumwisa svutugadzike mangwananano. Iwewe enda kwasekuru kwandakutuma, unopiwa hupfu. Hupfu ihwohwo toda kuhushandisa manheru, ita tione zvandiri kutaura. Aiwa vakoma, kuenda kwasekuru handimbokwanisa ini. Ndinosekwa nenharaunda yese ipa, ndichafamba munzira meso, ndinotosangana nevamwe vanhu vanenge vachindiseka. Ainini kuenda kwasekuru handikwanisi. Tumai vakoma runesu vakarara vakoma, nandikwanisi. Zvangu iwe ndinokuregedzera nekuseri kweroko uri kuzvinzwa unoramba kutumwa neni kuti zviite se mhanya kwasekuru izvezvi rikati ndiro rinodyisa rinodasadza mhanya uko ndiri kusvipa mati angu pasapa ukangodzoka aoma nhasi ndiri kukurova mhanya toni ndichaenda nguwaseko asi ndichanonoka kudzoka ndichambopota ndihwanda ndikasangana nemunhu ndohwanda mumasoro ndichanonoka kudzoka regai ndiende nonoka kudzoka uone nhasi ndopa uchaziva kuti ndini mai ndini baba panopamba kamunhu kakatumidzwa naye